Ambia Porina. Now we do Kaye Janagarashik. Or what? Oh, Janarebi. Pakaoma Shamari. Pakaoma. One watch our Kuans and Muteuro. Kungo Shika could die. Zvichena zvega zvega. Pamwe musi unowana paine dziwa remvura. Ah, ndazvitadza. Ndazvitadza. Kumurora kwako kuya. Hakusi kuendeka. Hakusi kuendeka. Iwa mbiya porina. Usade kunyepa. Kumurora kwako kuya unogona kuti dziwa remvura sei. Nezvese zvatinoshandisa nyoka dzedu dzatinoshandisa. Dziri kukundwa simba. Dziri kukundwa simba. Saka ino vangu ndovakapera. Vangu ndovakapera. Iwo vako uchichengeta. Kwangu kudya chete. Kupa kwangu kudya chete. Zano handichina basa mwari. Hey! Chine mafuta ichi. Ichani kwa ijo. Chikuru changu. Kwa chipeka ijo. Ichi shamwari. Kumakata. Kumakata rudzi. Ichi. Aiwa. Kuma achitangi ke ichi. Icho. Kanda. Aso hambo chindi. I'm going to go to the house. Zvinonetsana kuti musi uno ndakapotsa ndadonhera futi mumabanana. Blood of Jesus. Maroya Rwanda kaitwa. Ndindasarwa nemuroro wako mumwe. Ndakati ndasvika. Ndanyasoseta. Mesi dzangu ndakapinda. Ndachinja. Ndakachinja kuita bere. Baba iwavo vanopedza zvese ndakawanzwa ini. Saka totoendaka. Handei shamwari nokuti ukandijira chizukuru changu ichi ndinochererwa nani mvura. Zvikuru hazvina kana kunduso izvi. Ini mbuya pori. Ndakauchi uchiroya pasina chabuda. Hora iti savira. Saka ita mangwana tiende kuchechika. Tienda kwa madzibaba. Ehe.
Ende kuchechi zvigadzirisiwe. Kwete kuzondinga usiku kaiwe. Ayewa. Ayewa.